Inini don't scatter in Kapaira ndo vaku Sangoramambo Village. When and where were you bitten by a snake? Yeah, it's my child takuzwa. Manga muripi omwana angaripi uyaite paka rumwa nenyoka. Angaruchora mu toilet. Chicha kanatsoitika. Yaka strike kubva mugomba. After Roma akave mentally confused. Anofila this. Nekuchemwa nemusoro almost 2 days every week. Then akatora nguva singatoende kuchikoro achirwara karara. Takaenda kushamba hospital. Hakuwanika hako inonzi antivenom rerya hakuna. But tivakaisa madrip. Nekumpo ma painkillers, ma antibiotics takatozvitenga. Okay, inina hangu message yandingape to the kuvanhu vanokwanisa kutibatsira. Inini ndiri kuona kuti antivenom riri kuzikanwa, but ringori in the use of these traditional healers. Kana zviri possible kuti rinokwanisa kuinvestwa toro researchwa kuti rikwanise kungogadzirwa kuti rive rinokava munhu wese. Ne religion yese kuti munhu anove suitable kuriwana rongogadzirwa as a pill because ritoripo. Let's unite, act and eliminate NTDs.